Sangana kwa tukita zakari pano pa chibanda media muchifamba neni Manas madoko kwa chibanda aiwa mzora nasi tatreke tichanywewe light on fencing tinasoona kuti mkomo wangu zakamira semgo makasimbere aiwa tinofara idi mkomo wangu tinongokuona pa social media kasaka tatreke kuti uye tinasoona kuti zvechokwadi basa muri kubata iri rakamira sei ire light on fencing aiwa tinotenda nekutishanyira kwa maita right isusu tinoziwe light on fencing tinoita basa rekuisa fence muno muZimbabwe yese saka zvatinoita manje panyaya dzefence tine mabarbed wire, tine security fence, tine game fence, tine ma type SA fence, uye tinoita fix and supply. Saka zvatinoita manje ndezvekuti mimi kwamuri koko tinouya ukatara ndoda kuisira fence ndiri kana kuti kubhikita kwese koko tinoenda. Saka chinoita munhu manje anotaura ground ripamba pake ini ground rangu rine mameters akati kana kuti ground rangu rine kana kuti 4 hectares kana kuti 300 meters. Saka ndiri kuda fence kana kuti 1.5 kana ndiri kuda kuti 1.2 kana ndiri kuda 1.8 notaura height yaunoda. Then isusu tinokuyorera quotation tishanda mameters ari paground. Tokupa quotation yesupply tokupa yefix and supply imunosarudza quotation yamuri kuda. Saka ndo mashandiro atinoita kulight on fencing ikoko. Ko vaingoita basa kutenga fence nana South Africa chichi mero zve zvakadira right kuno vanhu vaitenga fence ku South Africa siri kuti aiwa chirega kuzvinetsa nekusvika paborder mombomira pa queue modzi mapepa ezvamatenga munenge maba pane inonzi light on fencing ku Harare. Isusu tinowanikwa ku Harare kumagaba opposite Mashede safe station. Isusu tinomuka tifonera muri kwamuri as long tawirirana chete tinouya. Saka isusu tinoti mimi mugona kubhadhara deposit kana muri kwamuri towirirana pamamita zenyu mari yenyu yaita pamari mobhadhara deposit tinouya ikoko. Saka kushanda nelight on fencing kushanda nenyanzvi. Musatya kushanda nelight on fencing mushanda nesimbi dzebasa vanoziva zvavanoita panyaya dzefence. Saka vaya kuno muchimboona light on fencing inoita basa. Light on fencing manje zvatinoita tinoti kana munhu achida kubhadhara zvake muchana basa rake tatoita tinoita futi izvozvo. Alright, mapayment plan tinoita. Alright, mapayment plan munoita kuna vanhu vanokwakaita sei manje? Isusu tinongowirirana tonyorerana maagreements pasi basa renyu tonoita. Right. Hatina munhu watosarudza ungava murombo ungava mupfumi kumunhu wese tinoita. Kana iri fix and supply munotouya neconduit yacho runoita sei kana asi zvatinoita manje tinotouya nesimende matombo zvese zvinodiwa mukatarisa panapa tinoita tokaste kubva pasi bhozi dhipu yatoita siya pane yakareba zvikuma 80 cm kuenda pasi. Saka tinotozviya zvikamira panapa zvese tasanganira hachidone pasina irapo tozobvisa muchita zvakutotsvaga kana vachigreda. Chandoda kuti muite chandokumbirawo manya munolinga kupage rakanzi light on fencing fix and supply. Tine page redu ku Facebook munoenda ikoko munoenda kuti light on fencing fix and supply mopinda moona mabasa ese atinenge chiita nema-updates ese enyaya dzefence. Tine mabarbed wire, mesh wire yehuku, game fence, security fence, diamond mesh, mapose, mastandard, magedhe, transport iripo. Tinoita fix and supply vasina pekurara matende edu tinawo, vasina chikafu chedu tetinacho. Saka namba dzedu manje dzekufona 078 6394 766 light on fencing mapedza basa. Babwe tiri kuti munhu wese enda ku light on fencing vane namba dzekubuda pa screen apo vanoshandika nawo munotaurirana nditika kwete zvekuti munoswera uchitenga fence kunze kwenyika kunana South Africa moswera maakunetswa maakunze wabhadhara duty here wabhadhara tax here zvinhu waba no hakusina izvozvo. Light on fencing vanoita fix and supply. Unongoenda ku light on fencing woti wabva kuna chibanda chibanda media unobva watongopiwa discount yako handitika it's lockdown.